I want Africa to know that there is a 1-year-old child in a Zimbabwean prison. This child has been in prison for over a month since June 16. Her mother was arrested on June 16 while she was part of the group of opposition supporters commemorating June 16 Youth Day. Achipere mushe muri Zimbabwe, shuya na umone na uri pana buru expose wana hopo chikona achirevera wana Idi Mnangagwa to the whole Africa. Sana bina masho kabla taano subscribe ole go to on the bell icon. Ananyora achiti, it is winter in Zimbabwe and the prisoners sleep on the floor. It is inhuman to subject a child to such cruelty simply because your mother is opposed to your political views. To think that a 1-year-old child is being subjected to such inhuman conditions due to a mother's political beliefs in an utter injustice. No child should ever be punished for the perceived sins of their parents, and yet that's exactly what is happening here in Zimbabwe. Mashoko atakwa na hopo chikona ari very powerful muri Zimbabwe. Alikuwa achiti ndazoya panapo kuti nzivise Africa yose kuti aiwa munyika yeZimbabwe kune 1-year-old child ari muusungwa. Panguva yewinter vanhu panenge vakarata pafloor vasungirwa nda kuti mai vacho vakanga vachicommemorata child day musi 16 June. Muri Zimbabwe chitiko ichi chabata nyika dzese dzemuAfrica. Vanhu vanonyasa kuona kuti munyika yeZimbabwe mune human rights violations. Pina comment section menu mutidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro mashoko anotaurwa naHope Chikone. Musangano subscribe, kulike, turn on the bell icon.